Tinokukwaidzai manhoko yano munguva yedu yenhau dzomanhoko ozuva rechitatu rachiwabvu. Nyasi zuva rokucherechedza basa redu isu vatori venhau pasi rese. Zuva rakadzikwa neboka remubatanidzwa renyika dzopasi rese kuti rive zuva rokucherechedziwa pabodzipo nekusimbisiwa kurudziro yokuti watapi wenhau wagosenze waribe kudzvinyirirwa kana kumbonyukidziwa. Munyika yedu yeZimbabwe, gore rino rega raita watapi wenhau wanopfuura washanu wakasungiwa nokundombunyikidziwa nemapurisa paribe mhosva wapara. Dingindira regore rino ndorokuti kutapa nhau imhosva ba, uye tiri kuti hurumende yedu tiregerei isu anakadzitapi wabiki venhau tiite basa redu paribe kushira upenyu hwedu. Kune karunyero kupe kokuti nyika yedu yakabva kutumira masoja kunyika yoMozambique. Kamuitiro kakavhundutsa wazhinji munyika yedu nokuti waenda kohwisiwa kuMozambique vapandukiwo chimoziremu vanofungidzwa kuti boka rechikwata chikuru cheICC. Boka iri raenda mbiri yokuvhiringa nzvimbo dziri kumaodzanyemba kwenyika yeMozambique. Chanetsa pakutumiwa kwemautochi ndochokuti dare reparamende riribe kunyepiwa sozvinorehwa nebumbiro romutemo renyika. Sondo rapfuura takambokunyepai kuti mutungamiri wenyika akaenda kuMozambique nendege yakabva kuDubai zvabva zvabuda pachena kuti wakanga waenderei. Kureka kunyepiwa kwataita kuri kuishisa kuti vana venyika vanogona kutsakatikira ikweyo paribe kana zvinozikanwa kuti waenderei, nokuti basa rawaendera ndoronyika ba asi ndoro wakuru rawo hawo. Sezvinoringiwa, mutauriri wehurumende yedu Nick Mangwana abvuma ba masoko aya. Tichakupai zvizere kuti tava nazvo. Munyaya inopwisa mate mukanwa, homwe yokuyamura nyika yodziwa mupengo iri kunzi yowanda maoko asiriwo ari kunokoramo. Izvi zvabuditsiwa nomunyori mukuru webazi rezvemari munyika George Kuhamatanga mutsamba yaakanyorera wanosenza pasi pache. Mutsamba machemo akawanyepa kuti mari dzinopuwa vashandi pavanobuda nobasa dzichafanira kupuwa bedzi kuvanhu vanenge vakubvumiwa. Akaingidzira achiti zvanga zviri kubisa ganda kuusu kuti homwe yakamirira dziwa mupengo yanga yauya kutobhadhara mari dzovari pabasa kudarika kusenza zvokuyamura warapi wari kushingaira kushanda waribe kana zvipfeko zvokudzivirira njodzi. Chiitikochi chinoshamisa ba nokuti washandi wehurumende vanototedzera kamuitiro kanoitiwa nevamwe vakuru makurukota awo nyika kubva kare zvokundopfatsura mari nokunokora pawasingafanire kunokora. Bazi rinowana nezvomabasa pasi rese ILO opa chenjedzo kuhurumende yenyika kuti ione zvekuita kuyamura mabasa munyika. Bazi riratiro wabasa vanosvika chikamu 20 kubva muzana vanogona kusara wachiribe mabasa panozopera dziwa mupengo. Wareketa wakati nguva ino vanhu vari kunyanya kuvhiringidziwa ndo mubazi rozvokushanyiwa kwenyika pabodzipo nevanoshandira makambani aribe unyanzvi wamazuva ano. Izvi zviri kufanira kupa hurumende nguva yokunhadzira kuti wagoingidzira mari yokuti vamwe vemakambani madiki awane mukaka wokurarama, ukuwo vamwe vemakambani makuru achitodawo rimwe yokufema chaiwo inova mari. Zvese izvi zviri kunangisa kuhomwe ibodziyo yehurumende kuti inoda kufunga zvakadzama kuti zvigadzirike zvakanaka. Tobata dzopasi rese. Nyika yeTanzania yopindawo mujaho kotsvaka mushonga wokuMadagascar wokurapa dziwa mupengo. Izvi zvaitika mushure mokunge kwabuda masoko okuti wamiriri webato guru munyika iyi watatu wakapfa nechirwere chedziwa mupengo. Tanzania ndiyo imwe yenyika dziribe kuisa mupfigwa wachikurudzira nyika yese kuti inamate kuti Mwari awaponese. Kana zvikaitika iri sokureva kwawaita, nyika yeMadagascar inogona kuwa ndiyo imwe yenyika dzicharamba dzakasimba panopera dziwa mupengo rino. Magufuli wakareketa wachiti vari kutotaura nevatungamiri veMadagascar maererano nomushonga uyu kuti watumire ndege inoenda kuotorawo. Tinovashuvira zvizvino.
rwendo huno africa iri kuita makwikwi mukubura tunopisa tunogoporesa nyika padzihwa mupengo, sokuti madagascar neNigeria zviribe kuita tusvinu twega. Wamwe muzambia woponesa nyika nomufarinya, wari kubika mufarinya kuti ugonhadzira kaukohwa ako kari kuzosenzesiwa kunhadzira zvishamba maoko zvokudzivirira dzihwa mupengo. Kana paine pari kukuyiwa shiri mbiri nodombo ribodzi ndipapa mabi yangu, nokuti mufarinya unokwanisa kurarama munguva ino yokuchinja kwemamiriro okunze ichipa gohwo rakanaka pabodzipo nokuhwisana nodzihwa mupengo. Tinoimba vana mazvikokota wezvomushonga vachaingidzira ruzivo rwavo mukunhadzirwa kwezvishamba maoko uye zvimwe zvizhinji zvinobva pamufarinya iwoyu. Munyaya yakochomora makambani mana ondege kuamerica, mumwe muzvinabhiriyoni anonzi Warren Buffett nyasi aburitsa masoko kuti kambani yache yeBerkshire yatengesa zvayo zvese zvanga zviri mumakambani ondege mana. Kambani dzondege dzinoti United Continental, Southwest, Delta Airline pabodzi no American Airline. Danho ariita hache nyasi bva aringa kurutivi uku makambaniyo abva agwa kunyange pauremu hwawo hwokumatenga. Areketa kuti atengesa nokuti mafambiro vanhu acharamba ari mabodzi obapa kupera kodzihwa mupengo. Zvati zvazikanaba kuti wari kutungamira makambaniwo wachagodini kana kuti watengeserwawo makambaniwo mbanani. Kwanyasi topesera muhwe pano mabi yangu. Ndini wenyu Mhanduwe wenhau.